you said you're a Christian. Recently ndo batatanga kuona uchitange mukristu dadza. Because I can't follow it. Ndakufollowa. Indakakurira musalvation yami kaJamani. Kuondo riponiso. But the image that you portray, they marasta. What image? From music, dressing. Imi maingo ndona ndichiperforma ka. Ndiye dadza munoziya ka. That's an artist ka. You don't know my personal life. Iko zvino zvimakona kuti ndiri mukristu because ndakumakundona kuchechi ka. Wa outspoken. Makundona kuchechi ndiri pane zodzo. Saka pakutooneka. Pakutooneka kuti kozvikasashamisa anenge asiri mwari kazi. Yes. Zvinofana kutoshamisa kuti zvitaurike sematauro aturukira. But inini I grew up in a Christian family. My mom vanga vari kuSalvation Army. Ndo kwandakakurira ndikatoumbekwa as a junior soldier. Ndikaenda Boys Brigade nana Gaspy warrior kwa Elder Manyeruke. Ndo cheche ndikakurira inini. Salvation Army ndichitonamata Rastafari ndakakurira mu Christian family. Almost Zimbabweans ese with an exception of a few minority religion, let's say, not kuti they are not important or but kuti vanenge vari vashoma. Yes. Saka machanzo uri kakanda dombo unotema munhu akakurira mu Christian family. Whether mune chidhakwa kana mune imhondi. Ndizvozvo. Asi kuti conversion yemweya wako kuti tichiti ezvinozvidhadza it's coming from his heart. Did it happen recently or? No, ini ndakakura ndichinamata, ndakakura sezvo ndataura ndakakura muchiKristu usiku. Asi kunamata kune malevels yamwari yangu. Handidombo kunyebera. I'm in my 40s now. Meaning kuti ndaona zvakati one day. Ndakatomboenda kuchechi ndikambosiya. So kuzotanga kuenda kuchechi izvezvi. Handina time ndatanga kuenda kuchechi. I think ndakatanga kuenda kuchechi muna October. My relationship with God was broken. Ndakasvika papo ndinazonzwira ndikati relationship yangu naMwari yadhakwa personally. Why times usingaita? No, I feel like inini handisina connection naMwari inini. Because inasi kufamba bo. Ungawa broker. No, not being broke. Just unozoti as a human being, as a normal human being, you could feel. I could feel it in a relationship naMwari. When you kneel down, when you just pray, I need to go na madashangu, but faith yangu cheche kuto believe what is and na madashangu nzikana kutosvika papoint kuti asatombori kweri Mwari wacho. Because unozoti kukura kwaoneta ndiko kwatanga kusangana nezvimwe zvinhu zvokuti munhu akachitaura kuti Mwari haatombo exista, hakuna chinonzi Mwari, hakuna ndandakulodwa badness yakawandisa ndichiconfusika rasa. Zvokuti inini ndakasvika papoint kuti I need to restore my faith naMwari. Faith yona ndisina, my relationship with God was just broken. And ndaimbotira kumenda kumachechi. Mandaona ndikapinda muchechi ndotanga kutoparidzwa paipai. Handizotanga iri coincidence here kana ndendaonekwa here. Topinda muchechi totanga kutonzwa nyaya dzekutaura dzakanyatsonangana neni nyaya idzi. Kuti apa ndiri kutaurwa. Zvazviri boxside kwangu kuti manje kana ndakuti ndoenda kuchechi ndoparidzwa ndiri nini wangotaura nini ndikaenda futi kune imwe chechi semoda ndongononzwa saka ndakatombosvika panguva yekuti haini ndinoenda kuchechi hazvichaita ndakatoenda kumapostori kumuteuro because ndiri munhu akakura achingobhilivha muna Mwari. Ndotombonotraya muteuro ndotombopiwa matombo mokanda kumabvazuva mwana vachihonoita but wakanzi nongedzerwa musha kwako wakanongedzera chaiko ene. Unotobvunza kuti saka kwangu ndeuko unonzi mwana anonga kutaurira kuti ndeuko baba pano ndongedzerwa musha kwako pano sekuru ndokwatisapelewa. And kazhinji kacho Zigo, especially as black people, we only pray kana tiri pamawani. Munhu wese anoenda pamawani ndopandakafungwa kuti Mwari waimandikanganwa. But kana tichifada ya baba hatifungi kuti Mwari ariko. Hatitombomutenda kuti Mwari maita bond yapinda mukarisi. Tinongofunga kuti kugona kwedu. Asi tikapinda pamawani ndopatinomhanya ndese kunotsvaga Mwari. So inini I just wanted to restore my relationship with God. And it so happened kuti ndabva ndasangana pane mumwe mufeso wangu, so a good friend of mine. Anouya kuchechi kwedu uko. Airamba achingonditi iwe kuchechi kwenyu ndekupi? Kuspirit Embassy. Spirit Embassy kwa Prophet Ubedenjo. Kwa Prophet Ubedenjo ndo ya chechi yangu ine, ndo ichagara iri chechi yangu ine, ichangoramba iri chechi yangu zvisine vana vangu. Officially.
Officially, it's now official. What drew you to come there? Right. So I have a friend of mine. His name is Abo Banda. He's a good friend of mine. At that time, kana 6 months. Ashikota angwana mkana. Tengona na pano napo. Angwana ngona vot. Iyo unofana kwe chichi kwedu. Iyo unofana kwe chichi kwedu. Kwanza ndiwe chichi kwenye. Ai nizokuna machechi nandi zikuni. Obata chama unofana kuchechi ukawana na papa wangu yo. Unofana ngona na papa wangu. Imbo ya kuchechi dadza. Ombo nditaurira zvinhu zvinoitika kuchechi kwawo kuti amumusi takazoti tukaenda kwakati teerebvera pocha papobva chikwisa ruoko teerebvera zvanga rungu mvezi akundikanga wemvezi arikundibharanzire waize airamba achingondisimbisa you should come to church so one rimwe day so akauya ndepi kuchechi kwedu kune inonzi double favor this Sunday vanhu vanenge vachipiwa masini urifana kuuya iwewe ufana nguya ana level zakutoya kuchechi tadza ana ndunge yoto akutoya kuchechi tadza ndafa kuudza inini kuchechi kwedu kune ndokuzvainza ai dada ndo ya Sunday kune inonzi triple favor anti yanga iri double iya triple katatu mafavor matatu aya so arindisimbisa unofana this Sunday kune double favor chichi impoya kune vibe bo ufana kuya kuchechi ana level chichi abo ndichauya at the same time my relationship with God, like what I was saying, was not a relationship. Na mwana so pana ba zvinangu nini ka zvakadhakwa. Ndipa Facebook ndikuona ambassador levels watobuda about the good news to you chichi. I'm inviting you to church. Levels. Church. No. I think I should go to church. Let me just go. Na ndoto za mfeso wangu shamari yangu ndipo kuti say, ndinoda video drop. Yekuchechi kwenyu ndangora video drop double favor chichi yekuchechi kwenyu mimi mfetsi wangu akafara within 2 minutes anga apa get pangu apa shamari ngatore video atatora video bebe chichi apatumira kune vakuru vake wekuchechi kanzi this is brilliant kana chikwanisa mkomana mudza atoya kuchechi tinyaseta proper video nema munoti machaya malapa ma DJ lapel mic malapel mic ngawe chichi tinyasorwa proper video tinyasomora video chichi tikusvika paipe ndakabatwa bhoziko izvokuti sonyasonoti fana vanhu kubatwa bho and type yevanhu rinobata bho nasonoti vanhu vatori nelife dzavo vanhu vatori nelife avo vakarongeka vanhu ndateta hospitality ndabatwa bhoongora masikabatwe bho no ndaibatwa bho but pane pambo kuti unofila kunge value yako isina basa kune vanhu is just a wrong environment yaunongongori uku ndakanyasonzwa kuti kuda kuti kubatwa bho vaikuita sei chaizvo. They were treating me nice. Did you need unosangobatwa bozi? Do you need tea? No, not tea. Uchingosvika panzvimbo, hi Mr. Taza, how are you? Hey, we so happy you here. Thank you for coming through. Chichichi. Zvokuti hapana mari yandikapiwa but ndakabatwa bo. The welcome was just this is way too good to be true. Ndava ndateta video drop tichipedza Sunday I went to church. Tusvika kuchechi ndikuona zvishwadi ndunga arimo and arimo puma kwa arimo levels arimo ndichazati ndiani mwarimo. The man of God comes in prophet Jubilencio tanga kuparidza ndara yanoparidza jamani ndakamirira kuti zvatajaira zvoti kana tapinda muchechi tisinongotaura utotaura nyaya dzakananga neuko vataura paridza chechi sumuka pepe paridzwa mangoma paperforma ndanakirwa avaka vakapupura zvandakanzwa inini kuti do you know kuti imimi hamutozivi kuti unonamata sei imi wai muchingoti kana muchinamata imimi munenge muchingochema ko muchambosvikawo papi pamuchamborumbidzawo iye wacho akakupa upenyu kuti imi makazogadzira masea makazogadzira miti mapalm trees imbotora mwari sababa vako iwewe uchida kukumbira something unokosvika uchikoti ndakwara nenhamo dhedha hamusi kundiona abhudza ndikapfeka dzisikuiti kanosvika pati akerwa rinduku abiodhen yakabuda the first sermon yawanzwa. That was my first sermon kuti no mwari uyu andapiwa manyemwe mupe manyemwe because already he knows your problems already. Tell him something different from zvawagara uchingomudza. This is good, I need this because handina musi wandakambonamata inini zigo ndikati ndikarumbidza mwari inini. It's only kuti kana ndatoita kana jackpot
ndadedzwa kushoni unobuda mari nokuti Mwari makanaka nguva dzose mandigonera ndinoda kukutendai nedhiri ramandiitisa iri ichipera ndakutogunun'una. So ndiri muchechi memu vanhu vakatanga kuitirwa madouble favor ndo pakapiwa levels 5,000 levels apiwa 5,000 first day wauya first Sunday. So someone said you were lured or you were attracted or enticed by the $5,000. Zvakaipei kana ndakaitwa izvozvo ngona nhasi ndakuenda kuchechi every day. Iwe vanhu vari easy kunakidza vanhu saka uchiona panogadzirwa poster rinoiswa kana bhebhi rakanaka. Poster bhebhi arisitomborina real life. Iposter rakagadzirwa kuti uku ndiri kuenda uku. Paunosvika kwekwe wobva unosangana nevanhu vanogona kuimba. Pesa pakutoti washoyiwa kutoenda. Inini ndakaenda kuchechi nenyaya ndana invite nemufeso wangu airamba achindimanikidza ndochinje kutanga tuna ndasvikana nonoti aprofita anoparidza boys ende avaparidzi kazvo zvekuti pane zvimwe zviko zvekuti kuparidzirwa 3 hours non stop upesera kushama ngaya muchechi wadenda dini ka straight to the point ubva nokupa ubva nokuverengera vhesi apa vachipedza ubva nopinda futi mu-NIV ubva nopinda mu-message bible vachiparanidza nyaya ubva wapinda munyika ubva paexample zvinhu zvokuti unobaranidza wega kuti apati alright this makes sense so you participate. Inini ndakangonakirwa neizvozvo kuti this is good wese nekuzoona vanhu vachito German never know one angotanga ngoya muchechi aibvapiwa kana gida gida chikuitika muno seka wakambopiwa here ano inini kuchechi kwedu handisandambonzi paidhatsa chakati no saka unayo kurwadza ndikupiwa baba ndikupiwa zodzo ndikupiwa shoko baba baba ndikupiwa shoko baba ndikupiwa anointing baba. Alright, besides that Zigo ndikamboonesa something. Alright, iwe since usina kupiwa ukutarisira kupiwa aiwa ndoda kutanga ndakudza zvandoda kukuudza iwe chimbopindura ukutarisira kupiwa uda ndipiwe here. That would be a nice thing for it's a win, you know. Manje Mwari vanopa manje Mwari vanopa kozoti papa vangu anda kuramwira masinika kukuramwira iwo Zigo vachitokupa wavhofungwa pamuwaramwirwa iwo kudhiza alright desire kuti Zigo tora chakati just like that kotomboti hauna kupiwa because usually ukaona vamwe vachipiwa unenge watone my-expectation bible ratati hope deferred makes the heart sick obva waregera kupiwa hauzobudi here mangwana vachitaura uchitaura something else kana uchinyomba uchiti aprofita akadhakwa. Ini ndakaenda kuchechi ndakudza ndakatanga kuenda kuchechi muswe muna October anditi up to date handisandamborova kana any Sunday handisina kuenda ndopana ndina prophet kuMalawi makutofamba naprofeti ndimumirire ndozinonzi favor inini chandakutoda manje anointing yandiri kuwana iyoyo chamani because mukufamba nawo imomo kana mabookings angu akwira serious relevant izvozvi uri padheni pangu dai pasina kuti wakandiona ndiri kwaprofeti ungocha padheni pangu ire mabaritiki saka uri kuona zvikuitika ndoda kukuonesa something ndinoimba kuchechi kwekwe every Sunday unozwa ndenicho ndikwanonangana here Zigo thousands obvious thousands millions pabongo if not billions but zvinostreamwa live ndinoda kuti ndirambokuonesa side rich artist kuti kuri kunzi ndiri munhu aroda kumboexpose kwawo uku baba ndinoonekwa nebillions of people kweda ndichiimba zvimwe ndichirumbidza Mwari uchimba zvechechi ndichirwa ngoma dzemukhelasi baba ndichiona German ini ndikaimba vanhu vanodona kaini kudona neanointing ini zvitondona ndiri panapa ndikatanga kutoimba inini ndakatanga kutogemuka but vamwe they argue about music anenge uchiimba imomo it really sounds like worldly music even kana nyangwana vachitamba vanenge vatamba madhanza ekudai madhanza anoitange ari worldly and what is to dance? Can you define to dance? It's to move along to saka zvine kuti anzi dance iri nderekubhava iri dance nderekuchechi asi music yako haunzwi here kutya uri pastage uchiimba music atofunga kuti it's adapted from a worldly evil music ndinongotyekwa iri music yandikupiwa naman of God ndichirumbidza Mwari wangu ndichiti Satan guwe ndotya iwe indikubhura madhimoni uri kundiziya here ndikubhura madhimoni achirova konti papa wangu asati ataura inini prophet
prophet havanamatire madhimoni kazotanzwa nomira apo dhimoni ndotakata stable nechiti he kuita conversation nedhimoni wambona prophet ubedenjo achiita conversation nedhimoni achibvunza kuti wabva kupi roti ini ndabva kwakati aiwa rinorova pasi richingoona su good ko inini tadza. So what do you think about anoita conversation nemadhimoni? Ndiziye ndo zvavanonga dada kutaura nedhimoni. Dhimoni oda kutaura naro chiiko. Nyaya yeconversation ndiyeko nedhimoni. Ngarirove pasi risiye munhu asungunurwe. Rinoenda rinorova pasi uku anongorova pasi uku ari kutorova pasi ina handisati ndikutaurawo zvinhu zvandoziyawo ndakatomirira kuona vachitawo conversation nedhimoni but prophet wangu andotaura kuti nditaura naro nyaya iyi nyaya inotaura nedhimoni ndei. You understand? So inini ndiri kuti kuchechi uku one jamani inini ndiri pachokwadi pazvinhu zvangu inini namwari wangu ini tiri two ndiri kumbobvisa prophet ndiwaisa pasaida apa me and my God the two of us ndine dhiri rangu namwari tiri two. I've been singing for 20 years handinamba ndingamboimbira mwari but ndo muridzi wevoice ndiye muridzi wechipo ndo muridzi wezodzo handina zigo apa ndo pandakutozviita izvezvi. Saka handifunga kuti pane chakaipa because nzira yandafamba nayo ndo yandachuza inini ende ndonguva yavanga vakati mwari mwanangu I think ndonguva yako waiziya obva wandisanganisa nani naman of God naprofet ubedenjo. That man doesn't judge me kuti dadza asempanjera no not even vatori pariski prophet ubedenjo because ndo vanofanira kunge vachitozi vadedzana dhadza chechi mautodedededede ndo vatori patight. Inini nditori pabiggest advantage ende inini ndikutoshandisa mukana yawo kuti ndirumbidze mwari wangu. Skaiwo how far reaching is your loyalty because kune vamwe maartist vatakamboona vakakwanisa kuswedera kusvika padhuze naman of God wako prophet ubedenjo and then later takazoona vakutaura chino nechino. Iwewe how far reaching is your loyalty to prophet ubedenjo? Saka zvinoitika manje ndezvekuti sezvavataura zvezvi kune vanhu vanouya vachiteya zvanonga vachiteya vakazvishaya vanotanga ngowawata kana kuti vakazviwana futi vanatanga ngowawata. Inini ndakutaura kuti relationship yangu namwari yanga yakadhakwa rasta. Kutodhakwa zvo ndakazvifila ndega kuti inini handina relationship namwari ndakadhakwa panapa. That man when he says spiritual father tikutaura munhu anokugaidha spiritual wise handiti spiritual wise ndo vanhu kutoona kuti prophet vanogona kundidzidzisa kunamata vanogona kundidzidzisa righteousness handiti tobva vanoti physically tisiri muchechi dedi mbo zvekudaro zigo zvekutodaro zvekutoti kana mushoro wamaraunzi nadedi munenge muri bo munhu ari so simple. I think ndo zvinoita kuti vanozosaiza vaita sei vazovasaiza because it's just munhu ari bo. Alright, but iwe pamweya wako right now, how do you feel? Do you now feel closer to God or you just feel closer to the man of God? I feel so close to God. So close to God because that's the reason why I went to church. I didn't go to church because I didn't have a relationship with the man of God. No, I didn't go to church in that relationship with Mwari. But Papa Pawana, the man of God. Mkuru wane link ka direct link na Most High. Direct link. Ini nandi nangu link iro ndinotorishwira link iro riri kutotaura kunzi zvichafamba so vaudzoti dai ina handina ndinotozviona pavari ivo kuti vanotori munhu atoriwo nezuzo anointing iyo yekutonamatira vanhu vachitopora ndinotozvisvirawo izvozvo. Saka ndosiya munhu akadaro inini ndichiona kuti ive zvinhu zvandoda ndozviona kainini kutoona kuti iwe izvi zvikutoitika kaizvi uyu munhu angasi kutonzwa bhoka munhu atobhoya ndotonzwa vamwe vachitaura matestimony avo vanhu vandotoziva personally kuti no this person angari pataiti yakadai zvakatoitika. So I have a good relationship with my dad, a father and a son relationship, but I hardly know him that much zvekuti ndikanyeba kuti ndinoziva like I said ndakatanga kuenda kuchechi muna October but he's treating me like I've been there for the past 10 years or 20 years. You know what I mean? I'm so ndiri padhuze naprofet zvekuti vanoona kana ndiri mero dai vakatondoona kuti hero mero hero waiziya because vanotoona kuti sana kuti kuona spiritual here kuona mweya vanoona zvinhu zviri kwere papa vanoona baba vangu vanotoona ende iwe kana une problem vakaona kuti iwe uri kuda kutanga une problem kusava believe kuti vanoona kupinda deep newe penyu make
singamakisi vanhu ngokudza muzive kuti zvotoka unobva kuti takatosunze kuti unenge wavhurirwa laji papo vatoona kuti uri kudhauta waiziva because he's a simple man. You know what I mean? So inini I'm saying Zigo what is the Tatsona mami mangani kuti 5 ne performance ba ya tukaona atongona kusaimba zve ayo desemba that what I did so nditi uchipedzisa zvamwe chana una ndiri kuti I want to thank God mwari ndonoda kutenda kunyanya nekuti nandiriwa yakarasika Zigo. I don't go to church to please the next man. I don't do that. At my age andichakwanisa kuti ndinge ndichifadza umwe murume nekuenda kukereke. If I wanted something from the church by now I should have given up. Kana ndaida kupiwa kana chino kana chi. Remember my prophet is a millionaire / billionaire. He's a man of God. Yes. He's a businessman. Hakuna chinhu chinofadza sekuparidzirwa nemillionaire. Vana mbinga yakamira pamberi chikudzidzisa ibhaibheri. Udozviwana kupi izvozvo Zigo? Vananga kuti maunyanya kufocus on nyaya dzemari. No, ndikuti kashoma kuona mbinga ichimira pamberi pevanhu vakaomerwa ichivadzidzisa shoko. Ndo grace yatinayo isusu. Kuti but ndara saka ada kutambisa time yake achitinyebera nezveshoko raMwari nemari anayo zvese zvaanazvo izvi. Ndinoona kubata kwaMwari through that man. Ndoda kusimbisa mudara select but ndoda kusimbisa Mwari pachezvavo. Mwari anoita zvinhu zviri Zigo in my life and now I can pray for myself. Saka takachikura taitswa our father who art in heaven because it's very difficult to pray. Unoona kuti kutonamata usiri kutombonamata usingatari zvinhu chaizvo. Inini ndakunamata but kunamata kune malevels. Ndikakuti ndakatendeuka Zigo ndikunyebera. Hauzoitere like your fellow musician akazoti anyimwa mari pamberi apa paazotsamwa apa azodzokera kune zvaaingoita. Ane right yekutsamwa because aida mari. Saka mari paisina kuuya akatsamwa, akatsamwira mari ndo yanga akatsamwira. Ini ndikuda Mwari. Ende Mwari ndikutomixana Mwari. Saka kuti ndinotsamwira prophet ndinotsamwira pachiko because ndoda Mwari kainini. Ndoda kusvika padhuze naMwari inini zvokuti ndoda kuti ndibata panapa ndoda kuti Zigo it's done. Utobva choto it's done. Thank you Dadza. Mabad pana sina preta sina ego. Vantenga tondirizira kawiso. Pamachada titsika nge inaso. Ndotoka po podcast ndina Zigo. Osika utangeka kama Zigo. Maona drama rekwa gringo. Chepe kunoona isi dingo. Ndinonzi tingo ringo. Dameri dina chazo so single. But next year album. Fucking amigo. Ayo, I'm a pizza.